mota yakapiwa chechi here kana yakapiwa Maiguti? Yakapiwa Maiguti. Saka andifunge kuti chechi inenge ichifanira kuita sei on present yamai Guti. Muri married here, Commander? 15 years. 15 years of marriage? Yes. Asi mune mushonga? Barika baba. Aritina kumborambidzwa naMwari. Because hapana vhesi mushoko inorambidza barika as a commandment. Ukaona uchinzori muprofita une marriage problem, hausi muprofita. How imombebere mamina Hosea wekuti aitodana nepfambi. Hosea haana kunyenga Gomari, akanzi naMwari enda unonyenga Gomari. Which means that Gomari was not his choice. Gomari was God's choice for a specific reason. Asi ndati inini, ukaona iwe Zigo chizvitori muprofita, une marriage problem, hausi muprofita. Nekuti muprofita chaichai, uchiona munhu, anditika, unoona kuti uyu munhu ndichafanira kufamba kusvika apa. Saka iwewe ungazouya here Zigo kwandiri, anditika, ndokunamatira marriage yako ora ndokunamatira picture remusikana wandiratidza kuti uda kuzofambidzana naye. Inini ndakatadza kuona mudzimai wangu wandinaye kuti tichagarisana here kana ndatigarisana. So what do you say about Pastor Chris vane more than a decade vasina mukadzi? Pastor Chris was muprofita. Ndi pastor. Ladies and gentlemen, ino ndo yatinoti back by public demand. I've listened to your comments on Nemchiti Zigo commander ngavadzoke, commander ngavadzoke. But commander vacho vanogona kukuti svikai, masvika muhameda 2 weeks makawamirira ndofunga basa rinenge rakati one day hatizozive. But commander, welcome. Thank you so much. Nhasi tiri kuita fellowship tichimwa tea. Ndoona ma-Arabs, they always make sure when they have a meeting they are drinking kanenge ka tea. Like ndakaona Trump akatambidzwa tea yoyo achidi, even varungu vanenge vachimwa tea mumaofisi emaminister anenge vachikwana mamwa tea. Isusu kwedu kumadhiri uku ndokwatinge tingeta takakula down. Zvakakoshei, like yakakoshe coffee chichi zvakakosherei? So tea basically, my teas or my coffees ano warm up your body. Saka kana une anxiety uchifila anxious bye uri tense uneka muka kurelax kana body white. Saka kana kuri kuita discussion kana business zvinobva zvaflow. What ko varungu vandoona vanopanana a glass of wine ini kwete bhodhoro rese. Wine, whiskey zvakudependa neregion neculture. I'll give you an example. Ngati turi kuRussia kunotonhora. Saka you need a shot of a whiskey or a brand to warm up the body. Vamwe ingori cash kwaonje, hapana kana meaning behind it. Ngoti vanhu vari kuda kumwa avo wine. But mwiri watinoita isusu wekuti tinopiwa bhodhoro isusu reJameson nobva tatopera musi boy. Iroro ndo problem manje. Ndo paya patinoti isusu kune munhu anomwa nechidhakwa. Kumwa hakuna kumboshata, hakuna na problem. But kuda kuzoita chidhakwa manje ndo kune problem. Zvafana twavhura pepa reshuga izvozvo. Ungada kuti jika rese ribva rapera. Aiwa. Saka doro manje kana kuti mawhisky kana chi munhu akarongeka ane order. Unofanira kutora zvine kamuka kungorongeka uso zvinoratidza kuti uri munhu ari right. Kwete kuti kubva waita kunge uri une nzara yekumwa zvokuti unobva wada kututudzira bhodhoro. Hazvibude izvozvo. Alright. Zvatondiunza pa another issue is totally discharged from what we want to discuss today. Nanchona video la Pastor Chris, the last global communion service and he was exposing how my big pharmaceutical companies have been demonizing salt. Salt yakashata. Someone's a salt usadi. And then write a conspiracy theory, maybe. But it's my pills are salt. My injection are salt. So they are deliberately creating murwere so that vanokupaichi that salt demand salt actually am pharmaceuticals. So I was just thinking kuti salt ndoona ishandiswa either kuma white garments or ku anongonzi salt even chichi pane something ere chiri supernatural about salt or my healing powers aripo pa salt yekuti besides zve science Mwari anogona anga akatoizodza salt semuzonzero wakaitwa mvura naMwari. So Mwari akagadzira muti
ndobva apa a man ability yekukwanisa kutora zviri mumuti for personal benefit. Saka ukatarisa muti, umwe munhu anogona kuona chair, umwe munhu anogona kuona desk, umwe munhu anogona kuona murumanyama unorapa mudumbu, umwe munhu anogona kuona mvura wasvona, umwe munhu anogona kuona muringa ogadzira tea. You understand? Saka chinhu chese chakagadzirwa naMwari chinotori nepower rachinaro. Mwari haana kugadzira anything for display. Mwari akagadzira everything for the sufficiency of a man. So salt being one of the objects yakagadzirwa naMwari inotori nepower yayakasenga. It carries a certain power. You understand? So when we are applying it now, let's say pakunamatira munhu zvakudependa nekuti ikesi yei. For example, ngatiti imimi Baba Zigo muri kuzama kuita zvinhu hazvisi kufamba. Your life seems to be meaningless. Ndinogona kunamatira salt ndoti ndine munogeza nesalt. Why salt? Because hakuna chamunodya chinonzi chabikwa chikatesta chisina salt. Saka salt iri kuwinza meaningfulness mu life memunhu. Yes. Saka salt inoshanda zvakasiyana in accordance to instruction yemunhu ari kuishandisa nekuti iyo pachayo ine certain power yena. Same nemvura. Because ukatarisa mubhaibheri rako muna Genesis, muka shiri dzakanzi dzibude mvura. Which means kuti ine power rejuvenation yatori naro. Inokwanisa kutocreata. Ndosika uchiona kuti Naaman akanonzi azvinyike muna Jordan 7 times. Ndobva abuda akunzi ganda rake rakabuda ranaka. But haisingori nyaya yekungoti mvura chete. Inyaya yekunzwisisa power rakasengwa nemvura. Let me give you another example. Limpopo River. Mune vanhu vakawanda vakaurayirwa muna Limpopo River. Saka ukanozvinyika muna Limpopo River uchiti uda kuropafadzwa unotobuda une case. Urunzwisisa? Because of what the river carries, the power yakasengwa nerwizi yoro. Rwizi irworwo is like a graveyard. Saka you get contaminated with the power that is in a river. Another example, anditika Mukumbura River ine power rengozi. Unzisa? Ndo muno, you should understand that my rivers ane zvima gods zvirimo kana zvima deities kana zvima demon or whatever you want to call them. You understand? Saka iyo ngatiti kumunhu aurawa kumba kwenyu muruda kusimudza ngozi. Mukaenda mukantora mvura yekuna Mukumbura River ikasotwa nemunhu anyatsonzwisisa munhu yantosimudza ngozi. You understand? Then kune ma rivers aunoziva kuti for example Mazoe River ine healing essence. The gold essence. Saka vanhu vari kurwara vaya vakatorwa kana pane need yekutoendeswa kumvura vakaendeswa kumvura ikoko anditika panotoitika healing something. Vanozvizere. Andiziva kuti vanozvizere asi ndikutozvitaura. Bozi zvezvanhu vari kurwara it's either anoenda kuchipatara kana chipatara chazvitadza mafundisi anenge achiuya achimunamatira muchechi munonzi ikoko. We don't see the use of natural resources that we have or anything of that sort. Bible shoko raMwari rinoti vanhu vangopara nekushaya zivo. Religion brings blinkers. So if you are not spiritual or religious, une a certain perimeter yaunogumira. Shoko rinototi aripo here ari kurwara pakati penyu ngauye kuvakuru vekereke vamubate musoro vomudira mafuta. Which means kuti oil yaatoshandisa pamwe yakagadzirwa nema olives kana ma sunflower. You understand? Which means kuti Mwari vanogona kuporesa munhu using different elements. We spoke about Naaman akaporeswa nemvura. You understand? Saka Jesu akamuisa munhu madhaka maziso saka apana perimeter kana syllabus yekunzi kana munhu achinamatirwa anofanira kudai. The most important issue is foundation of the sickness. Kuti moyo wako uri kurwadza inyaya yekuti wakasimba munoluza weight anditika utayareiswa waroiwa kana kuti wabayiwa nenyanga. Saka atiti isusu munhu arwariswa nekusimba toti toenda naye kumvura ngaende kuchimu.
aiwa ndikubona. Ladies and gentlemen, dzimwe nyaya dzati ndisina kuronga nakomanda kuti tichataura nhasi totaura nhau dzemamarriage, nhau dzemadating, nhau dzemarelationship in peculiar, explore the spiritual side relationship. I know a lot of people, we actually think it's actually as simple as with I love you and I love you too, but trust me, there's more to that than that. But kune dzimwe nyaya dzinenge dzichitenderera social media, dzinitenderera in the real world, dzinitenderera machurches, which I would want to hear a different perspective and opinion for Nagada Sana Commander. And one of the issues is Wicknell is still on a spree of dishing out cars, and arikupa vanhu according to level of respect yaanenge ainayo newe. Kana ungori maina mupiwo maakwa, kana muriwo pamidi munopiwo masi 200 akadaro. Asi kana achikurespecta chaizvo zviri kudenga, ari kupai majeli kana vazhinji vacho kana muri vaimbi. Then kana macleric, CEO, ndopa munopiwo maToyota Land Cruiser 2025. And one of the recent recipients is Amai Guti, in honor of Baba Guti. Mai Guti wakapiwa mota iyoyo ne250,000. But ameno kana maripotsi ari correct kana kuti madoctored letter zviri kunzi church yaramba mota iyoyo. Nyaya makainzwa? Mota yakapiwa church here kana yakapiwa Mai Guti? Yakapiwa Mai Guti. Saka andifunge kuti church inenge ichifanira kuita sei on present yamai Guti. Let me put it in two. And handisi kutaura izvi because I want anything from Wicknell or whatever. No, I'm just commenting. I don't see anything wrong ne giving. I'll give you an example. Ini mdara wangu aifanira kuchena, but mdara wangu akashaika ine sanda akana ne senti. Saka ndogara nchingofunga every time pandoona masutu akanaka. De mdara anga aripo. Ndamutengera sutu ipi? Let's assume kuti say Wicknell we had a certain admiration or relation towards Baba Guti. Zvekuti panguva yacho yavanga vachiri vapenyu, pamwe anga asati ane capacity yekuvaitira zvipi izvozvo. He actually has pictures with Baba Guti. You see. Saka now ane ability yekuzviita. Obva adecide kuzviita. The widow. I don't see anything wrong with that. At the same time, anditika chunhu chikangoerekana chane maziso akawanda, zvoreva kuti whatever I will do zvakuitwa on hotspot basis. Saka Mai Guti vane vanhu vakavasaraunda vava advisor for years. Vanogona futi kutova advisor kuti pamwe nechimiro chakaita environment kana kuti situation kana kuti whatever they might think of, hazvina kunaka kuti mutore mota. Because these people vafamba Mai Guti for that particular time, obviously Mai Guti will listen to whatever zvachadi zvavanotaura. You understand? But on both sides, andione kunge pane anyone anenge aita a wrong decision. Pane munhu arikuda kuita ona munhu waaida, pane munhu arikuita decision yekuti no, at this particular time I don't think I can accept the gift. All right. Yeah. And actually see vanhu vopo vari kutsaya kuequata that to Baba Guti pavakanga vari kuAmerica vachinzi nemurungu ndoda kuti ndikupe mabhazi nechi, but unenge wakushanda under inini. Baba Guti rejected, vakati no, God will be my money. Okay. Mwari akati ukatambira this offer, God will be my money. So ndikuona nge vanhu vari kumistakena an offer and a gift. Let's be realistic. Mai Guti vane mari. Mari yava ofiwa nemota yava ofiwa. She can get those things in minutes. Church yavo ikada kuvatengera chero 10 macruiser yanodi inotenga. Which tells you kuti I don't think, I will repeat again, I'm not saying this because I want something from Wicknell or whatever. I'm saying this with a straight mind. Kuti I don't think kuti Wicknell, whatever he did for Mai Guti, yet anything nature kuita kuti arikuda some sort of control or whatever. Over I think Mai Guti and Zayoja are too big kunzi Wicknell ane a say kana control over that. That's the realistic thing.
Yes. Saka kuti titi isusu ari kuzviita because ane zvaari kuda kuna namai guti. No. Zvinenge zvatonyaya. Aiwa kwakungorwadziwa wedu. Right. And then secondly, this one will be into, there is a very dirty fallout between Apostle T.F. Chiwenga and Pastor Edmore Marange, who is a former pastor, former right-hand man who was reading Bible. They kind of fall out in the equator to Pastor Alf Lokau na J. Israel. So now kubuda allegations disvisioning girls, Apostle T.F. Chiwenga wachipomerwa, Apostle T.F. Chiwenga wachiuyo vachita sei vachipomera in return kuna Edmore Marange. So imimi, as someone whom I can classify as a cleric, how do you resolve my conflicts, especially uri men of God paine munhu ari kukupomera kuti wakadai? Pavanhu vaviri ivava zvoreva kuti pana baba pane mwana, pane ari pamusoro peumwe. Saka from the look of it, I don't know much hangu about church yavo and the likes, but from the look of it, Chiwenga ndo vanoratidza kuti ndo baba kuna mufundisi, kuna Pastor Edmore. Saka ndinofunga fanike inini kuti vanogona vaacta out of maybe anger or frustration, but Edmore anenge ari mwana ende baba havafaniri kumisidzana fight nemwana. Saka whatever Edmore does or says, inini I wouldn't care, anditika, but baba vakazoresponda now, then pavaneka kuzvirerutsa kavanenge vaita kuzvidzosa mulevel yemwana, unless vari kuti no, I am disciplining this guy. But zvinofanira kuoneka kuti idiscipline haisi dispute, because vakaita kunge vaakurwa naye ndona fanike vanenge vakuzvirerutsa level ravo sababa vake. Saka between these two guys, one aifanira kunyarara, one anyarara, is either muchinda uyu ndiye aifanira kunyarara kuti andibaba handingafukwira apwa dzababa, handitika, kana kuti baba aifanira kungonyarara kuti mwana regai vana vangoita vaite vana, you understand. But at the end of the day ziko tikavaka imba tikamisa imba tozonetsana, tanetsana totora masando totanga kupwanya mawindo, kupwanya madoo, hatina zvatiri kuita because hatichango affect street two chete, zvako affecta nevanhu vanogara mupi imomo. Alright, ayo. Nice. Ladies and gentlemen, nyaya dzimwe dzinenge dzisinei nesu asi dzinei nemi tataura tadzipedza. So nyaya tataura today is mostly around now my relationship. Muri married here, command? 15 years. 15 years of marriage? Yes. As mune mshonga? Aiwa, tine love. Mshonga nyinonzi love? Kamdiwa. Aiwa, kwete kamdiwa. Kai. Aiwa, love. Love. Yeah. But have you been faithful those 15 years? No. Yes. How did you manage to win back? So, here's the thing. Love is not a feeling, love is a choice. Ndikachuza kuti ndatokuda, which means kuti neustupido wako, neutera wako, nekubhaisa kwako kwese, we are there to shape each other, to mold each other, till we become whatever chatakaita envision patakasangana. Alright. So natangire up. My relationships are at different stages. Yes. Kune my friendship, kune baba, kune work relationship, but this one has got to do with mostly intimate relationships. Tatangira pa dating. How do you view dating? Dating is practice for divorce. Practice for marriage. No, for divorce. Dating is practice for divorce. Dating, it's a ka concept ka Satan kekuti vanhu vasaroorani. Inini ndiri kuti dating ndo patiratanga kutaurira zvinhu zvedu both ndikuunderstand kuti if I want to get married ndikutangira pa dating. Imi makutoka demonize. Dating yakatoshata zingaiti. Why? Because for us to understand why I'm saying this, let's understand the origins of marriage. Did Adam date Eve? No, Adam na Eve vakasvika pano panyika kavari ma-alpha, ma-pioneer. So some of the things that we have to experience while tato pano panyika, they couldn't experience them. Like tingati, did Adam
suck his mother's teeth. Give me another example yevanhu vari mushoko vakadate. Joseph na Maria. They dated? No, they were never dated. Joseph, Mary was enthroned to Joseph. Joseph anakutombonyenga Mary. Mary, muri yekwana Mary nemuri yekwana Joseph ndo vakaita come together. Mary akatonzi right, Mary anofanira kuita mudzimai waJoseph. Organized marriage. Arranged marriage. Number one, marriage iri arranged. Kunzisa. Marriage is not, haifaniri kuitwa dating. Now, Zigo ukaita musikana nhasi, Maria akakuboa, what do you do next? Waita Janet akakuboa, what do you do next? Wobva waita kana kuti Kelly akakuboa, what do you do next? Wait, let me finish. Wamusiya wozorora Julie. Mamu marriage na Julie. Julie akakuboa, what's the first instinct inoya mbrain mako? Kumsiya. But chaita programming iyoyo chi dating yawanga uchitapesa. Alright, so dating is a recipe for starting point for divorce. Chinonzi dating chi tisirutaura end game yacho. Dating is a concept whereby two people meet together and try to know each other, to see if they have same likes, kuti vanopindirana here, vanogona kugarisana here. So what is bad about that? You are an organism, you are not an organization. You don't work with a constitution that abides. You are growing as you are talking to me right now. Your views, your thoughts, your likes, your dislikes, they change and mutate in every second. So there is no way or no one who can ever say they want to know someone. Alright. Ndrubansu kisema about my likes and us. I want to change my one. Alright. So what is the alternative since my castaway dating? Prophet Makandiwa waita vachiti you can even have multiple dating partners because you're still trying them out. Uchida kuona kuti anoita apa pachi ndiani. Vaifana kutiudza kuti vasati vatorana naMama Ruth vanga vaita magirlfriend mangani. Because I believe in his time waitoenda kumufundisi kana waona munhu wafarira masofa ende vafundisi because vagara nevanhu ava vaive neka certain idea kekuti mwana wekwaningi akarorana nemwana wekwaningi zvinobuda, but vakarorana wekwaningi nekwaningi hazvibude. Ndosikaona kuti kwaitoendwa kumasofa motonzi hazviiti, vamwe zvinodi zvinoitwa. Reason yaitoenderwa kumasofa is because marriage is arranged. No, vanoarrange mamarriage vanhu vekuburundi nemamuslim. Isusu maKristu hatitezo. Bhaibheri shoko raMwari rinoti Mwari anowinza Eve kuna Adam, which means that God arranged the marriage of Adam and Eve. Saka origins of marriage iri arranged. But for people to have an understanding and grasp marriage vanofanira kuziva kuti chi. Marriage is a blood covenant. In what sense? Between a man and a woman. In what sense? Adam ari kugadzirwa nevhu ofemerwa mweya oita a human being. Mwari hapana chaivatadzisa kutora rimwe ivhu voumba Eve, vomufemera oita futi chi munhu. But because when two are married they become one, zvazviri kureva ndezvekuti your blood and my blood, anditika, if you are my wife, has become one. Saka for our blood to become one, it means we have to have a blood covenant. Ndosika Mwari vari kuvhura Eve, vari kuvhura Adam, vari kumuburitsa ropa, votora mbabvu yake, vonoumba Eve. Now, vadaro Mwari, pavari kudesigna mudzimai, anditika, vari kumudesigna in a way, anditika, yekuti paanosangana nemurume for the first time, there is a blood covenant that is established. Yes. Most important factor yekuti why the hymen should break and someone should bleed is establishment of the blood covenant. Now to usaraska manyasondibata.
bhaibheri shoko ramwari rinotaura pamusoro pemwana waJacob ainzi Dina. Genesis chapter number 34. Now Dina akabva kwavanga vakakempa outside the city of Shechem. Ndobva apinda musiti akaonekwa the prince of the city, mukomana ainzi Shechem. Zvonzi Shechem akabva amuchiva zvonzi akamutora by force and defiled, which means akamubata chibaro. But achipedza kudaro bhaibheri rinobva rati Shechem started speaking good about Dina. Ndobva ati iye kuna baba vake, nditorei musikana uyu ndimuite mudzimai wangu. Zvonzi ndobva amuda. But ukatarisa verses before ataura izvozvo, zvinonzi when he slept with Dina, his soul clave unto Dina. Now, when two people meet and sleep together while the other is not defiled, the cleaving inoitika. Men shall live. Cleaving inoitika chii chiri kuitika. It's a process where a blood covenant has been established. Saka your soul zigo inobva pauri yoita cleave in the womb of a woman. Ndo inonzi soul tie. You understand? Paunotarisa mukadzi iwewe wawaita cleave to, hauone mukadzi iyeye, unozviona iwewe pamukadzi iyeye. Because technically no one can love anyone. We love ourselves. Ndosaka uchiti ukaenda on a date with someone, ndikadzoka ndikati zvazviri sei, unoti zvazviri boy, now we have a lot in common. Zvokuudza kuti zvaunofarira waona kuti anozvifarira. Saka it's a piece of you that you are seeing in that person chaita kuti uti unomuda, but actually unozvida. Saka if a man cleaves to a woman, automatically anobva Adam Saka pa arranged marriage manje chainyanya kosheswa ukatarisa makare kuti musikana uyu imhandara here. Anditi kana ari mhandara, chero abva kufamily iyo, uyu abva kufamily iyi, vatanga kusangana nasi, the moment they sleep together, cleaving manifests love yakutotota. Ndrubaona. Alright. Saka apa demonize marriage. Taida say that marriage demonize dating. But is it demonic? I think that's a strong word. It's wrong. In what sense? Vanhu vakawanda right now vari married ku vanhu vavasiri cleaved to. Ndosaka vachiona kuti vakadzi vakawanda havachengetwi nevarume vavo. Varume vavo vanenge vasina basa nazvo, zvoita ngezvekufosana so. But pamati vasiri cleaved to, are you deliberately choosing the word cleave, or vanhu vavasiri genuinely in love with? Like I said, the only thing that makes you to be in love with someone is soul tie. If your souls are not tied together, you are not in love, you are tolerating each other. Yeah, but the soul tie, we are usually through cleaving. And cleaving, it's cleaving, the first time. Manifesta for the first time. Which means when you disvision. Yes. Disvisioning. Yes. Some nini, my girlfriend now is not a virgin. And I'm not the one who disvision. Yes. Do you mean it in the soul tie in a mono? No, you are not in soul tie with your girlfriend. You are in soul tie in a mono. Ane soul tie in a mono. Anikatori soul tie in a mono. Nini and Sandambo disvision amon. I don't have a soul tie. Unengo usita. Kana yo usina kurarane. Kana anga a story virgin. Anditika. Iwewe wanga uri virgin. Hapana soul tie inenge itika. Hapana cleaving itika. Hapana pamwe patinoita sex yekuti ndeinyasofila kuti I'm not the one who disvisioned this girl, but I'm the one who made her feel what she's feeling for the first time. Unogona kutongoita rally yako, uita musangano, vanhu vowanda singaiti, vofara woti zigo asaziro ndiwe president. Well, so what does it mean now for me in into married or married only already? Then because I'm not the one who disvisioned. What does it mean? Iyoyo era iyoyo ndo inenge yakufana kucorrectwa pamweya. You understand? Pakufarira kuchiitwa manje correction yekuti iwewe the womb of your woman can now cleave unto you. Zvoreva kuti tiri kudisconnecta uyu kubva kumunhu waakacleava naye okwanisa kucleava newe. Ndosaka uchiona kuti iwewe pane ma incident, I think you have heard this before, ekuti
munhu akatanga kurara nemunhu years later uyaroora vanogona kurambana nevanhu vaya vodzokerana evil. Yes. Because marriage ndosikaona even kare why tukabvisa mwana wevanhu mumandara aita ma1. Why? Because they understood kuti chinonzi marriage chiri established on the foundation of cleaving of a pure wife. Yes. Ayo, no problem. Tikati pure wife tukanganisa futi, not of a pure wife, of both parties being pure. Because iwewe unogona murume ananide wa pure. Ayo wakababa unogona wakatorova somewhere. Ukatocleave ikoko. Saka uyu paanozouya ukarova usina chinocleave. Because your soul is already cleaved there. Ladies and gentlemen, mukawanzwa Commander Ibrahim zvavari kutaura mabhonzo. Commander, tabva pa dating. Now talenda pa marriage. How do you now enter marriage? You won't go through data. What is the gateway? Because andingoiri kana indato nemukadzi mumba. Kune shona inotaurwa kunzi anzi roora naive matongo. Painzi roora naive matongo paya like I said, aive ma-arranged marriages. Uruona ndakagara panapa ziko. Mufoni mangu. Munotori nemapicture evanhu hobo. Why? Because ndotichaona wangu kuti right. Wanyengwa iwo nemunhu auya ndiri kukuda. Anditi tumira picture rake. Ndokuudza kuti apa ndiri kutoona kuti marriage inobuda kana kuti aidi aibude. Itori arranged marriage iyoyo. Because chatoita kuti iwe uzoti kumunhu yes kana no. Anditi it's a prophetic and spiritual authentication. Saka whether tinozvida kana kuti atizvidi. Kune vanhu vakanyengwa nevamwe vanhu vana mai vavo vakapopota kuti sadana nemwana wakanenge vakaita naro zvikazongodhakwa. Saka for someone to enter into a proper marriage panoda munhu anomupa manotes newisdom. Rega ndipinde mubhaibheri kuti make sense. Naomi anga ane muroora wakanonzi Ruth. Kanditika waanodzokera naye kupi? Kunyika yavo. Vasvika ikoko Naomi anoziva vanhu anzwisa masystem. Anoti kuna Ruth, ndoda kuti panopedza vanhu vese kunhonga zvavari kunhonga munda. Iwewe wozotevera kuma sure. Uchinhonge? Zvonzi painhongeredza Boaz. So number 1 kuonekwa. Zvoreva kuti Naomi ari kuziva kuti structure yaRuth ndio inofarwa na Boaz. Saka panenge akakotama aroko Boaz vanenge vachinyatsozuma vari 1. Zvonzi Boaz akatanga kutoonawo zveshuwa, akatanga kuudza vashandi vake kuti potai muchimuwedzera. Sei amuwedzera? Because atotanga kunakirwa. But ukona kuti idea yekunhongeredza haisi yaRuth. Ndeya Naomi. Ozonzi Naomi kana vana vazomwa doro vadhakwa enda unorara kutsoka dzemufeso. Because culturally kwa Israel zvaireva kuti munhu akamuka ari kutsoka dzako warara naye pamwe wazodhakwa ukarara naye usiku usati ndozvawaita. Saka is either Boaz akatojutwa naRuth naNaomi kuti arore kana kuti angatonzi kana kuti Ruth akatonzi naNaomi paanodhakwa unorara naye ubva wazorara kutsoka. But ukonare kuti marriage yese yaRuth naBoaz yakaorchestratewa naNaomi. Katange kangatori kadhiri. Kaitove kadhiri. Kangofana ne atingaiti marriage but entanglement yakati pakati pa Abraham namai vaIshmael. Yeah, atikati entanglement because Sarah was aware of that. It was a discussed thing. Yaive a norm or a culture yekuti kana iwe uchitadza kuita mwana maid servant yako inokuitira mwana asi ari wenyu. Yeah. Right. So I don't think chaive chidhiri cheche. It's a bit different. Anzi ranga risiri dhiri. Right, now ndo mapindura tuita marriage amataura aya. Zvadapinda marriage forgive me ndineka flutes akati takachimbotikanganisa. Is there anything spiritual about marriage? Or rather ingori yengoti we are together and ndingafunga kudivorce nongokudiscard? The concept of soul tying it is spiritual because it's a covenant. If my soul is cleaved in someone's womb handingomuki makusenda ngoti handichanakidzwi naye iwo pane pawangomuka uchiti handichazvidi. Because you are one flesh, saka how can you divorce yourself?
Jesu antovunzwa nyaya yedivorce ototi imi mamuzive here kuti pakutanga what God has put together no one should put asunder, but because of your hard heads nekuoma kwama kwakaita moyo makati kuna Moses akasakupai divorce certificate munomutema nemabwe kuti afete kuti asi kuita zvamuri kuda. So initially baba, if vanhu vakaklifa, if the soul is tied, abungomuki mangoti takudivorce azviti nothing can break it asunder. Ndirupaona. So end game marriage manje ichi like what we are married, we are now staying together. What is the end game? End game I love ka baba. Love to kwanza ngoipa my girlfriend. Ayo, girlfriend na ipi you love. Girlfriend I pain killer. Ye pain yangu kwa kumbe ile kana the pain yangu ngoti nayo. Ayo indiago. Girlfriend I pain killer pakuti. Varume vakawanda vanenge vane frustration. Vari kuronga, vari kumba ziko. Akuswe paumbwe. Akuswe ma sweet nothing. Yes. Anditi. Saka uchaona kuti varume vakawanda vanoita magirlfriend vanenge vachitora magirlfriend as ma refresher. Massage. Ma refresher course. Kungoendawo kuno blower steam. Yes. Haisi love yayi. Hakuna girlfriend nda munhu baba. Girlfriend nda mari. My girlfriend is so mad to say that I love you so much. Mukunyeperwa baba. Alright, hakuna girlfriend nda munhu. Are married ka? Hakuna. Why? If it is nice from a distance, it should be nice. At the end of the day, baba, shayai mari. Muone kuti love yapuri kupiwa mucharamba muchipiwa. Chinonzi love, I'll give you an example. When my wife tells me that she loves me, ezvino. Love yaari kutaura haisi ye theory. Iri practical. I have been sick, she has been there. I have been broke, she has been there. I have messed up. Unzisa. Saka paari kundiudza kuti I love you haasi kundiudza on a feeling base. Ari kundiudza on a choice base. And full exposure. Full exposure. Kuti iri ibenzi rakazodai but munhu wangu ndodi ndomuda. Ndikupona. Alright, tikati pa marriage ipapa now. Pane issue ri quotation yasanganyibotaura ana apostle chengwanga vachitaura ye polygamy. Koma apostle isu takatoigamuchira tona vakazori vatatu. But why it's muBhayibheri tinoona vangane vakadzi hopo. But isusu maChristians tikurambidza kuti vakadzi vakawanda. Munhu akanyanya taura nyaya iyoyo zviri direct and explicit is Paul. Because Paul anoti iye ndaide ndakurudzira kuti musaroora. Magara enyu muri single, but because unotsva, you bet with passions. So munhu ngachiroora mukadzi wake mumwe chete. Obva ati ma-elders, ma-deacons, ma-bishops should be men of one wife. Pazasi ukazopaverenga zigo pemavhesi iwawo. Paul anobva ati I speak this from commission, not from commandment. Zvoreva kuti inini sakomanda ndini ndiri kutaura zvinhu izvi zvemusoro wangu for the sake of order. Hausi mutemo wani waMwari. You understand? Unozviziva here kuti David paanouraya Uriya kuna David wanga usina reason yekuuraya Uriya. Dei waida vamwe vakadzi ndaitadza here kukupa. Sakawadana navakadzi. Zvoreva kuti barika baba harina kumborambidzwa naMwari. Because hapana vhesi mushoko inorambidza barika as a commandment. Mune vhesi mushoko inorambidza barika as a commission from a man who was not even married himself. Anonzi Paul, who did not believe in marriage. Anonzisa. Saka ukatarisa Bhaibheri rese rakazara barika. So barika Mwari chaivo avarambidzi barika. But barika now rinofanira kuitwa not out of lust but out of reason. One of the reason inenge kuti mukadzi she's no longer appealing to me, she's no longer sexy, she's no longer enticing or attractive. Ndo pari kudzoka chiyata botaura yaya yekuti unenge utorine problem. Yekuti munhu ye agara anga asiri munhu wani wako. Because unofanira kuziva chinhu wani. A second wife, anditika,
ari kuuya haasi kuuya for the sake of love. Yes. Ari kuuya for the sake of filling a certain gap ratadza kuvharika kana ratadza kuvharwa nemukadzi waunoda wekutanga. For example, ngatiti pamwe aita problem nehumbu yake achakwanisa kuita vana, ime muri kuda vana. Ngatiti pamwe pamusha penyu imimi basa rakuwandirai, maakuda kuti mainini vauye vazobetsera maiguru. You understand? So there should be a very valid reason why. And the barika racho agreement between a man and his wife. Haisi dictatorship baba. Yekuti unongomuka mangwana makuseni ngoti chatone mukadzi wechi 2. Do you know kuti actually barika ndora ikonzeresa kuti pasave nechinhu chinonzi cheating? Pasi chigare iwe iziko kana kuti kudhara wakambonzwa kuti madzitateguru edu achiita? Anga asingachiti because they made it official. Kana pane umwe munhu wavatsvira wari kuona kuti toda kumuunza musha medu, handitika yaitogarwa pasi otovhetiwa otonzi ngauye. But barika rako mazuva ano manje nderekuti ndine side chick yangu iri kuseri uko, ndobva ndaerekana naimidisa ndakuti ndakuibvisira yatoo mukadzi wangu ari kugara uko. Initially unoziva kuti yo barika, vanhu vari pabarika kashoma kusangana nezvinhu zviri fani kana kurwara kana kudi. Why? Because vakadzi vari pamusha vanenge vachimonitana. But iye kuti mwana ogara kudomboshava, umwe anogara kuBorodale, umwe anogara kuHatfield, vanenge vachikubatsira kakurima, vachikubatsira kurima vari kuHatcliff, vanoyaka pamba, hakuna barika rakadaro. But just to conclude your question, Mwari aromborambidza barika arirambidzwi, hakuna munhu arirambidzwa barika. Alright, then takubva pamarriage pane nhau dzemadivorce. Tinazuva apa ane ndakaona musi wakadivorce anga akatopfeka chinhu chaichi kana kuti Miss Universe Miss Law chakanyawanzi recently divorced. Chinhu chakanaka ere divorce? Like I said, Mwari hadi divorce. Anditi. But pamwe pacho pane papisa. Mwari hadi divorce. But there is a scripture that I want to read you. Ichaita kuti zviite easy pandino explainer. Zvandoda kuti kuku explainera. Uri kuona munhu akaita sazuva. Munhu baba haangomuki aita zvinhu zvakaita sezvezve. Pamwe marriage yake was like a prison. Saka pamwe munhu akafanana na Vibes Cartel kuti celebration yaiita achibuda mu marriage I celebration yekuti you guys have no idea what I was going through. Achibuda mu jail. Anditika tikavhura bhuku raJohn anditi verse chiko inotaura pamusoro pekuti pane zvakasikwa anditi what was made anditi right inoti iyo the same was in the beginning with God. All things were made by him. Zvinhu zvese zvagadzirwa naye. And without him was not anything made that was made. Zvoreva kuti kunotori nezvinhu zvakatogadzirwa but zvisina kugadzirwa muna Kristu kana zvisina kugadzirwa na Kristu. Saka vanhu vanogona kutoti taroorana tiri married, marriage yavo isina cleaving, isina anything chiri kuva connecta spiritually or physically to be one flesh whatsoever. Saka haina kurejistwa kudenga, haina kurejistwa kugehena. Vanhu vari kungoita zvavari kuita. So at the end of the day, mamwe amuri kutoti madivorce haisi divorce because marriage yacho yagara yanga isipo. Hapana changa chiripo. Saka uchizoona kuti munhu akabuda mazviri izvozvo handitika pane kuti abatikane aite problem anotocelebrate. Why? Because maanga ari ane kunyatsonzwa kuti anga ari mumoto. But vanhu kuchecha unoshandisa ka-touch as a move. Zvichireva kuti kudi kana ndatongotora iye nyangwa ri wrong kana ndazoona kuti asiri handimudivorce. Aiwa hakuna zvinhu zvakadaro. That except for prostitution. How do you divorce someone you never got married to? Because imi muri kudefine marriage on spiritual basis kana kuti marriage on basis yekuti nyika yedu inoti ukagara nemunhu 2 weeks atova mukadzi wako. On constitution. On constitution it's a divorce. But mumweya ndiri kuti inini marriage iyoyo inenge yagara
isipo yakupisa. yagara yanga isipo pagara baba sitaberechi. All right. So when you divorce now, kids don't they contribute kuma sota izenu? Kuti iwo waita mwana nini? Atiti the sota. Teke daita pana kwete sota. She's a cost tie. Ndoska uchona kuti iwo kunotora vamwe baba izvo zvezvi. Vakamintisa munhu avasati vamboona kana mwana wavatokura vazivi anything about mwana iye. Havane naye. So having a child, this one my sisters anofana kuibata. Having a child for someone doesn't guarantee how they will feel about you. Vanogona kutoda mwana iwe vasingakudi. Saka the same way that's bad. Saka mwana haiti marriage. Mwana haite kuti marriage inakitse. Mwana haite kuti zvinhu zvepoto. All right. But remember, are you praying for people who are in those situations? Afana newana nemasota izi, wana rufesa ama divorce, wana nema marriage ari shaky, uye wana rungoti date after date, watu wama professional data. Yes, I am. But part of the recipe andinotokuudza ndezvandikutokuudza izvozvo ndotogara ndakuticha ndakucorrect wanzwisisa. Yes. You understand? And ukaona uchinzori muprofita une marriage problem hausi muprofita. How imombebere mamina Hosea wekuti aitodana nepfambi. Hosea haana kunyenga Gomari, akanzi naMwari enda unonyenga Gomari. Which means that Gomari was not his choice. Gomari was God's choice for a specific reason. Asi ndati inini ukaona iwe uzigo chezvitori muprofita une marriage problem hausi muprofita. Nekuti muprofita chaichai uchiona munhu anditika unoona kuti uyu munhu ndichafanira kufamba kusvika apa. Saka iwewe ungazouya rezigo kwandiri anditika ndokunamatira marriage yako ora ndokunamatira picture remusikana wandiratidza kuti uda kuzofambidzana naye. Inini ndakatadza kuona mudzimai wangu wandinaye kuti tichagarisana here kana ndatigarisana. So what do you say about Pastor Chris vane more than a decade vasina mukadzi? Pastor Chris was a prophet. Ndi pastor. Because une maprofita maharare vari kurara navo vasikana chaizvo kunyanya mavhijini. Varimo. Hatisi kuramba. Uruona zvinozotaura shoko rinongoti umwe neumwe anomira nezvani nezvake kudenga. Ladies and gentlemen, mawanzwa Commander Ibrahim ndichawapa mukana izvezvi kuti vatiudzewo my last words avo avada kuti tinzwe. My last words, like usual, let me just pray for people vari mumarelationships, vari mumamarriage, vari kuda kuzopinda nevari mumasituationship. Aiwa. Ona zigo vanhu ngavambokwana. Unoona iwe unofanira kungozvibvunza wega kuti saka ndiri kuitei. Nothing. Let me tell you a secret. Uri kuona here kuti I've met people. Kana uri below 40 nyaya dzese idzi dzinoita kunge dzisina basa. 40 and above wangu chinhu chinonzi loneliness chiririwo chinostrike. Ndopa uchitanga kuona kuti denda ndine munhu wangu anondida chero asina basa independent women wangu ifom 4 tinotamba tese but ma results ndeye munhu one. Whoever vachazouya kwandiri vadana matarwa nyaya dzemarriage, make sure nyaya yako inomeka sense. Ukauya uchida ndikunamatire nyaya zviri stupid zvine madefinition ari stupid kuti ye situationship handikunamatiri tsvaga umwe munhu osvona. But above all, let me just say a prayer for the ones that are in marriage who want to get into marriage. Let me pray. Father of spirits, Bishop of our souls, we thank you for this team that is here. Tinokutendai muvaropafadze muvasimudzire pabasa ravo. Ndinonyengeterera vari muwanano Jehovah. May all the errors that were done be corrected. Kubva nhasi uchaona video ino achinzwa soko renyu. Ngirozi dzedenga, nyasha dzedenga, simba ramweya mutsvene ngaripinde marriage mavo, ricorrecte maera ese riise peace. To those vasati varoorwa vari kuda kuroora kana kuroorwa, vazarurei maziso vakwanise kuona mbabvu dzavo dzinoenderana navo, vachagarisana kusvika vachembedzana muzita nemuropa raJesu. Amen. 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 Ndofunga maona kavideo kemusikana anga achiimba pamuchato achiti iyo ndiyo nguva yekutinda baba. Urikuona ukachata kana kuroorwa in our season unofana kutenda Mwari. Why? MuZimbabwe varume vashoma. Pavarume vacho vashoma vamwe vana, vamwe vari kujeri, vamwe ingochani,
panenge ngochando dzawanda dzawanda saka ukatoona uchitowana munhu wekuti anototi arikuda kunobvisa arikuda kutochata newe unofanira kutenda Mwari and above all people should know kuti marriage iri kurwiswa zvakaipa. When you are already in marriage, fight for your marriage physically and spiritually. Masista masilekwini ari kugeziswa uko ari kuitwa zvaari kuitwa uko saka vakadzi vari mudzimba vafanira kupusa vanofanira kusekiwa zvinhu zvavo. Ladies and gentlemen, Commander Ibrahim, manumbers ari kubuda ndo manumbers awo munovabata munovafonera and you can communicate a lot. Kune zvinhu zviitika behind the scenes zvatiri kuti vachazokuudzai nekupa ma-updates when time come. Also, I want to invite people Sunday, 18th of May, 10 a.m. for our Sunday service kudombo shava. Takasirita maservice kudombo shava, but tatanga maservice kupi kudombo shava. Saka vanoya nemakombi vanokwira makombi oburikira panozi pamungate pamashops panenge patori netimu inenge zvino mabhibhi zvakanzi Commander vari kuuya nemota dzavo vakangosvika futi pamungate ipapo ndo mashops echitu uchipinda mudombo shava vanopiwa madirections 10 a.m. Come there muboblesswa vazhinji munongofunga kuti Commander vamwe ndekuti tingotaura navo panapa uri paTikTok. Handisi madzibaba ndiri apostle. And if it looks like a duck, quick like a duck, then it's a duck. Yeah, ndo zvinotaurwa nedhaki. Hazviapply kuna Commander. Aiwa, hazviapply kuna Commander. Vakomana vaya nditombori nani kuti ndishandise manhinga avo. Mungatitenyi godobori. Ndingatoona level ravo kuti panyaya dzekufunga chaidzo. Ladies and gentlemen, with that we are out.